Vurai mabhotoro dzingi rine mvura. Aiwa tati vurai musachawanze kutaura. Musatire motoka. Kana uzongodira pasi imwe wacho. Dira pasi. Rasai. Uya netucho zvakawanda kuti ndidzo chaidzi chakhe. Irai pasi naiko. Zvakaidzira rembuya izvo. Uyu muvhara dhundu mutaka. Aiwa kwazi zvakapindurai mubvunzo. Hapana bampashi. Hapana kuititi. Zairi ripo era. Mutari. Mama tambura ne. Musingande dinani. Urai mama gashengeta. Tora tuswa ama ichi. Mapepa iya. Tutakaiti mutu. Anaona zote mabasa yanobasa. Idai. Maruda zvezvimauswa uswa. Nemapurasitiki yanobasa. Nese hapana kana chimba bonira. Vadiva vatereri kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Zvirume zvazvaita mudzimai shuwa ambuya wakauya kaenda kuchipatara chidiki, chipatara chihombe, chipatara chidiki chikati directa kunyanga hospital. Yaenda nemudzimai wangu kunyanga hospital, ndopatakasvika zvanzi iyi nhumbu yakabva, nhumbu zvayakabva kana taita zvakadai tapa chirongwa chekuklina chibereko. Shuwa kubva musi wabva tanga process wagara munyanga mazuva matatu kana kuti 4 andizvanya kuziva zvangu ipapo wachiitwa process yoklina chibereko iyoyo. After 3 or 4 days idzodzo ndopa mudzimai akafona ichi ndanzi ndiende kuMutare General Hospital. Ndine fungidziro yekuti zvandaita izvi zvobva pamwiri, ndinokwanisa kunge ndine cancer. Zvishuwa wakatangurwa neambulance kuenda kuMutare. Mutare agara mazuva 4 zvakare kana 5 ipapo. Shuwa process yakaitwa yekutsvaga cancer haina kubatwa kwaMutare. Svika mudzimai abudiswa muchipatara zvinhu zvakanaka, dzoka kumba. Shuwa zuva iroro aisakwanisa kunge achizobata makombi anobva kwaMutare kusvika kunyanga, aisasvika. Ndakuenda kune hama mwana ari kwaMutare. Mangwana ndozokwira kombi ndouya kumba kumusha kwedu kwaMutare kunyanga. Shuwa mangwana akasvika, svika kombi yapfuura ndobata kutarisa murodi ndiona munhu hama. Ndinda mudzimai, zvamati makati muri kuuya nhasi mazodi izvi? Ini ndakumusha kwedu kwaHonde. Zvadii zvandati ndimbozorore? Mwiri yangu haisiita mushe. Mwiri haisiita mushe sei iwe wabudiswa muchipatara? Ndo zvandiri kutaurira izvozvo. Mwiri wangu hausvita, mwiri yangu haisiita mushe. Ndichazoya kana ndaraiti rini? Haana kutaura kuti rini. Rimangwana racho ndafona zvakare. Zvanzi ndati ndichazoya kana ndaraiti. Handizwa ndichauya rini ikoko. Sure, akazoya after 1 week kubva kumusha kwavo kwaHonde. Zvinova zvatarisira kuronga kuti aende kumusha kwavo. Auya kudaro akauya nemishonga yakauya nayo mumusha. Mishonga iyi ndoitariswa, mishonga iyi yakada kunditiwo tyisei semaonero andakaita. Ndochibvunza mishonga iyi ndeyei? Zvanzi ndeyangu yandapiwa musha kwedu kuti ndigeza mudumbu. Ndatogeza mudumbu chirudzizvo izvi takaita zvechipatara. Zvando zvandiri kutaurira izvozvo. Dai takatotanga kutoenda kune munhu iyeyo, kadai zvati kunge zvakabva zvatongoperera ipo musina kubvisa mari yenyu yamakabvisa muchibhadhara mabhizi echipatara. Zvadaro zvishuwa. Richimangwani racho mai wakafona vanzi Ngwasha, ndanzwa kuti right pari pandada kuzvande ndaona mishonga iyi handina kuisa mumba, ndakaisa musango. Nekuti zvemishonga zvangu pamba pangu handitoiti zvemishonga anozviziva.
Richimangwana ambuya wakafona kwasha ko mishonga ngati mishonga ambuya makazoita kuti mishonga sei ndisingaziwi nemishonga panapa kuzondiwe kutorai kuti ende kuchipatara ndo muchiro kunge anditoiti zveng'anga izvozvo kana chiizvo zvichiwa katiiti izvozvo isusu pano mudzimai wangu anoziziva kana imunoziva magariro arera nemudzimai watinobvira tambo zva muchiti tinoenda minzwa tichiti toenda kuchiwani zviwa paya pakataurwa kusvika baba andifonera zvakare atezvara wangu zvanzi iwewe ndinzwa kuti wakatora mafuta emwana wangu angapiwa kuti ashandise ndati baba zvamutaura zvekuti mafuta izvi inini ndikupokana napo handakaona mafuta pane zvinhu zvamurikutaura izvi asviwa popoto mashoko akatanga pafoni ipapo asingaperi peri mudzimai akauya iri friday kubva kumusha kwawo ikoko sunday makuseni ndakanzwa ari kutiti iwe ndoenda kuchipatara inini kuparirinyatwa hospital ndakanzi nana chiremba wekwamutare ndiende kuparirinyatwa ndinotariswa kenza ndati kwawakabva kuti handioenda kwamutare wezvibandokabizwa kenza here ndo zvandikutaura izvo da kutoenda mangwana chaichai mande ndofanira kuenda kukwira bhazi ndaenda kuharare zvakada kuti netsei shuwa ndikatsvaga mari yebhasi ndikamupa indasinawo mari ipapo pa1 week yandakasara iye akuharara ndasara ndikatengesa mombe ndiwanewo mari kutera ndizomurapise matestis aida kuita ikenza iwawo shuwa ndakatera kuharare kuya tikaita matestis ese akaitwa asi madoctors uku akati iyi process ingade yangupera kwamutare ikoko ndati ndozviri kutaura mudzimai wangu akadharitwa kuno svika bhazi shuwa ndaita matestis ese zvikapera zvikanzi kenza hapana kenza yatiri kuona dzokai kumba tikadzoka kumba tadzoka kumba kudaro mamuri muna august tadzoka kumba mashoko akaitanga zvakare ndikufonera ambuya wangu kuti saka mishonga toita sei handititi zvemushonga ndo zvandikutaura mukwasha kana munhu arwara anoita zvese zvese ndatiko kuita zvese zvese izvi mbuya inga ndakatanga nemi 1 zvese zvivi zvamutaura ndezvivi ndatanga nemi 1 kuti tiende kuchipatara allright kana kuti aibva akati handisi kuuya miri angu handisi kuita mushe ndakachaneta makadi kumba henyu mishonga yacho achidya ari kumba kwenyu ikoko kuti uzoti awe nayo kunoko kana kuti imi makadi kundifonera kuti kwasha mudzimai wako ari munzira kuya ikoko zvari kuya ikoko tine zvatamurongedzera zvakadai zvaakwandiri kubvuma kana kusazvibvuma chikwadi bopoto harina kupera pafoni zvaikotukwa baba waone pasaidi vachituka kuti wakatorera mwana wangu mafuta ake apo wanzi ashandise ende wadaro kuti iwewe unofanira kupa mbuya mari yake yaakaenda kuchiwano inokwana kuti $100 umudzorere yekurapisa mudzimai wako ati baba inini manje handikwanisi kukupa mbuya mari inokwana kuti $100 kwandizwa kuti wakaenda kupi kuchiwano kwakaenda wakandisiyirei handikwanisi papa handikwanisi shuwa mushure pekuti wadaro zvakandirwadza ndikakwira bhazi ndaenda kuna baba vatezwa rangu ane umwe musha kunyanga ikoko zvakare kusiri kwavo ndiwo ndaenda shuwa nemunina wangu ndaenda nevanina wangu wawiri ndasvika tiri baba mashoko amuritaura aya ndati ndiuye zvakauya nemwana wenyu zvamuri kutaura ndeizvi baba wakazviona zvoshuwa semashamisikire andakaitawo pandakazviona ndo mashamisikire awakaitawo mashoko awakantaura ndekuti mudzimai anokwanisa kuitira zvinhu zvaunenge usingazivi orari mukwasha zvinhu ndazviona izvi ndikati orari mazviona pane mafuta here zvanzi kwete mafuta handisi kuvaona panzi orati mukwasha zvandakuita inini mushure ndoti pachristmas muna December ndichaunganidza mhuri yangu inini ndokushedza uya nemhuri yako nemhuri yangu inini toona toita sei panyaya iyi ndikati zvakanaka baba tikapadzana zvakanaka mishonga waiona ndikadzoka nemishonga iya zvakare kumusha kwangu ndamirira wangwari musi wa12 September ipapo ndamirira September October November mvura yakutanga unayo shuwa zvinhu ndakachengetwa musango zvinhu izvozvo kuti zvigare zvakanaka pamba pangu zvaitonityisa kuti tigare nazvo December November ndopa ndakafonera baba mashoko edu aya baba wachinja zvakare pafoni zvanzi iwe ndakakutaurira kuti kana munhu arwara anoita zvese zvese do ndiite sei kana ufunga kuti allright uraya mwana wacho iyoyo ndati baba mashoko akubva kupi zvakare aya ndo zvandikutaurira izvozvo seondichiita sei December January
February ndati ndagarawo newekwangu wemburi yangu ati inini dai ndakagarawo pasi nemadzitezva rangu takaionesana nyaya asi mazuva aramba achiwana nemhuri yangu ikanzi wadi kupopotera kuna Sabhuku kwaHonde ikoko shuwa ndakakwira bhazi kuenda kwaHonde kuna Sabhuku nemushando watezvo rangu handina kusvika yana Sabhuku Matingo ndakamutaurirawo nyaya yangu sematauriro andiri kuita iyange ati zvino mishonga yacho nayo ndikati hongu ndinayo kanzi oright nyaya yako ndainzwa ndichachitaurawo nemazitezva rako vanotipa date ripi ndekuti tizosangane tienzanisane zvakanaka shuwa pakaita ndofunga zvokwaita masondo maviri ndopatakazoishedzwa kunzi munouya date rakati uri musi weSaturday mouya totaura nyaya dzenyu asi kwandiri mashoko ekutukwa pafoni ndakatukwa nevanhu vandisingatozivi pafoni pandakaroora hanawaona vanhu iwavo zvakandiradza ndikabunda Sabhuku zvakati Sabhuku handifungi kuti padare pachaitika zvakanaka ndiriutukwa nevanhu vandisi kuziva kuti mashoko acho anotorwadza ende pachakaroita noise semaonero andiri kuita ini noise hapana noise inoitika ndinenge ndiripo ini zveshuwa zuva redare rakakwana ini ndaifunga kuti pamwe kuda tichaenda pasi pemuti ndakaona tiri kuendeswa mukicheni maatezvara wangu ndakatungamirwa naye Sabhuku wangu iyeye ndasvika mbuya ndikapira nyaya yangu shuwa pamusha papakazara ini ndiri munzira kwese uku ndaizi naSabhuku pari pasina vanhu vakawanda toda kuenzanishana chete yandewe mhuri yangu takabva tiri 6 ini baba wangu nehanzvadzi dzangu taiti tinoenda kunoenzanisa nyaya kwete kuHondo asi muono wataita pamusha apa wanga wari weHondo shuwa ndakapira nyaya yangu tanga tisina kana flow yekuti titaure zvaitirwadzawo pamwoyo sematauro andiri kuita nhasi pano padare ndakapira nyaya yangu shuwa nyaya yangu yaitoonekwa seisina basa ndatopedza nyaya yataizwa iri pekuti makati mukadzi akapinda nemushonga mumusha menyu mumusha mishonga musingainzwisisi musingaidi musina kuira ndonyaya tezvarori hamusi tezvara tezvara waripi tezvara wako saka imimi kusaidi kwini mukadzi mwavanani ukumhuri kwenyu mwavanani mwavanani mai namai hakuna vanahanzadziri kana usina madzimabhazi mama watoyo watokweredwa mari yechimbazo zvauye pamai naugone kwawanga wari pausina mari dzokuvatakurikwa yana hapana kana dedeuyi hapana vanhu vesanga usina mari dzemabhazi mama wanga waina baba uchipatara wakatokwereta zvemari yechimbazo wauye kuno kudai takatombomisa dare nasi time parakafona tikati hatikwanisa wana mama wangu achine 2 days wakubva kuchipatara nababa kubhonda hospital Nora Matura because mbona waituridza nzawaturidza mukadzi kana akaroorwa pane kwaakabva ende kwaakabva kune vanhu andro saka isusu chiwanhu chedu tinoti hamukwanisi kutonga mwana wemukadzi hama dzake dzisipo kuti dzizwe nyaya yekupome kwamwana wake wacho mukati mimanje maakuuya kwamakabva chaivo chaivo zvakazviitwa nokuti hapana kuti kana mwaenda mai wenyu nemwina wamai wenyu muri watorwa mese muri watatu ndizvozvo baba vakati kana muchikwanisa kuenda endai mama wacho varipo ndomudzike kundipa mushonga ndosaka vakakwanisa kuvapa figo nokuti wavo akapa mushonga ndiani mama ndo vakanditsvagira mushonga iyoyo because mai kana ani akakutsvagira mushonga kwakutoda kuti hama dzamai wacho iyo watika kutoka akakupai mushonga dzike dziripo arikamona nyaya chinoinonetsa garai basi garai pamubhasi
Simukeni. Sorry, Yes. ndinoda kutangawo patangira baba. Zvakaitika March last year ndakatanga kurwara kufisuka ndisingazivi chii. Saka ndakatora nguva ndichingonzwa dzungu ndikati regai ndiende kuchipatara ndiri kukumbirawo mari kuenda kukiriniki. Vakandipa $, ndikati mari haikwani kukiriniki ina $3 zvikanzwira ndinai chete. Ndakasvika kukiriniki pandauti sekuru vakati mari vanaudha ndikati sekuru ndangopiwa $, chete. Saka ndinyorei nechikwereti ndinozoti mari kana yauya. Vandirapa nechikwereti. Mandati ndandiri kumbira pregnant test because munhu mangu zvandiri kunzwa nekushotwa amutenga ndisina kugara musha. Vakanditesta pregnant. Zvikanzi ndine mimba ine 11 weeks. Ndasvika kumba ndezoti nyaya yaita wiki. Ndakasvika kumba ndakazoudza makuseni kwaidza kuti mwana ndaenda kukiriniki hakuna kumira musha. Ndanzine pamwiri kwe 11 weeks. Baba wakabva ngotendo bvawarara kusaidzi. Havana kukaira anotaura chii. Asi vakaita mazuva akatsanga. Wazoti vanwa ndopa vakauya mumba vachitaura vachakadhakwa vachindipopotera vachiti nhumbu yako wakazvita wega wakapiwa ndi mvumoita nhumbu iyoyo nhumbu kako kadhisetapo. Ndikati ini mimba iyi yangu ita nemistake nekuti kukiriniki ndainyimwa mapirisi nekuda kweBP yanga yakakwira. Saka ndainyimwa family planning vanangoshandisawo zvechiwanhu zvaingotaurwa kuti zvinobatsira ndova ndaishandisa pa 3 years ndova ndaishandisa zvakazongoitika zvaitika. Saka ndadaro ndakusvika mwedzi wechi4 ndakatanga kubleed. Ndakamuka usiku ndableeda ndasheda. Baba vakati kana mimba yayo pane chete chaitika usanduze nyange ukarwara nanyaya preparation handipo wakazvita wega haisi nhumbu yangu. Saka ndakagara ndakadaro ndikati alright ndeyangu handingambobvisi nhumbu saizi yangu ino dai ndofa ndonzwa firi ndine murume. Tadaro ndani 4 months ndipo ndakatanga kubleed. Ndakangomuka handina kutombovisa kati pandafonera mwana wangu manaenda kukiriniki wangobuda unotema huni dzavo. Pandatoenda kukiriniki ndatoka mwana kangu kadiki kakafa kari grade 4. Pandaenda kukiriniki ndasvika unodzana sekuru ndadi ndableeda. Chii unoti ndatwamadza nepregnant. Vavati ndikati ndableeda sekuru chii kurwadziwa kuti handisi kurwadziwa. Chii chiri kuitika kuti handisumboziwa. Ropa racho nemagodo ingati harina. Zvikanzi vangondipa mapirizi. Kana pasina chiri kurwadza pamwe wawanza basa ngatichuwa kundofunga ndawanza basa ndakatemba bhedha yangu 3 yekusati. Saka ndakumba ushande zvishoma. Kuna bani yako waudza. But sezvavanoziva kuti kana ndisina kumira mushe kana ndiri panguva yekunguva ndakapfeka. Havana chavakabvunza nechavakataura. Asi ndakaudza mwana wangu musikana vaudza mukomana. Tanyarara vandaita mwedzi 3 ndichibhidha. Ndaingobhidha usiku ndichibhidha usiku. Hapana chavaitaura. Pandazoti musi ndazobleeda steki masikati ndakutonogesi kuyerera nemakumbo kudai. Pandanzo apangu apa kuti chicha. Mandavasendera message wangu wasipa ruma akubhava. Mandati ndifunga rimwe muterapiso mundenese kukiriniki. Bvauya bvasvika bvawarara apa wakadhaka. Pandati message yangu maiona here. Zvikanzi message yekuti ndikati handati mundenese kukiriniki warwara nei watanga rwana sei. Urikundudza zviite sei ndakati zvipedze wega. Saka munina wangu yakabvaudza mama kuti sisi vanaomina muchauri kubhidha. Sisi mama ndobva kuzondifonera kati ndomamira zvakaita handikubhidha zvisi hazvisisiki. Saka ndaitomira dheti rangu randarenda kukiriniki. Mama bva wafona uchivaudza kuti mukwasha zvamurugara nemunhu ari kurwara kuti ari kubhidha akazvitakura ane BP. Hamuzivi ngozi here akafa mushandenyu wakachinjana mashoko namama. Wadzoka manheru chakandipopotera zvingaiti vakadhakwa vachindituka zvisingaiti. Manheri wayo ndo pakupedza kuseni zvikanzi ndafunga kuti ndinotora mama titangire pamwe. Bvati tichofonera mama so. Vana mama akati zvikwanisi ndiuye pasina baba taurirai baba. Bvawazofonera baba bvawataura mazora. Ndobva waenda kuvhari same day bvawatora baba ngataenda kukiriniki. Inini mimba yacho yanga yabvunzi ndataura sayanga ane 7 months. But yanga yasikura. Asi mukumda ite ngoti muri kutamba. Ndopakanzi ende kusikani. Taenda kusikani kwanzi inhumbu inonzi yakabata asi haina kudevelop. Saka maongezwa chibereko. Vakatondisiya panyanga ndikata 2 days ndiri panyanga mandati transferiwa. Iwo wakangoti kumba uri kuziva kana wabuda mweya kumba. Ndaenda pakanzi transfer kuenda General Hospital kwaMutare ambulance $50. Vandavaudza ndanzi ndiende kwaMutare ndiri kumbirawo $50 vakandina mari handishandi. Ndiri kumbirawo $50 vakandina mari handishandi. Mama wangu achiri kumba kwedu wakasara kumba ikoko. Ndipo vakazondisendera mari mufoni $50. Vandakwira ambulance vandaenda kwaMutare. Ndaenda kwaMutare ndakaita 4 days kwaMutare.
chinzi kudiwa mari esikani ndati ndikaudza kuti kudiwa mari esikani handina mari wakazviita wega zvipedze wachinizwa mashoko apa bp chiramba yakakwira zuva rechi5 ndona ndakazonzi ndipinde mutheatre ndobva ndapinda mutheatre zvikanzi musati mamusi kuzobuda musati matorwa tsvina yechibereko tione kuti haina kenza here because kamola kandakaita kanokonzesa kenza sechokuchoku ndobva ndatorwa chinga ndatara mari munina wavo ndoaizosenda asi iwa kuti hana mari vakazvinyenga vega handipo ndozvaitaura saka ndadaro takabuda kuma2 pandaenda pako munina wangu kuchikanga kumba kwemwana wangu kuchikanga pandarara ikoko ndiri suppose kuti chadini ndichadzoka mangwana ndinzo zvandiri kungonzwa kupera simba ndine dzungu handisi kuna simba ndikaenda kumba kwacho hakuna zvazvinongondibatsira because kumba kuti kune basa hakuna mushandi ndini mushandi wacho kune basa ndaisakwanisa kuzorora mandatoenda namama kumusha ndikamboitwa kana 5 days ndiriko ndodzoka ndaenda kumusha kuye ndagara 4 days handikunzwa kuti hazvina kumbondimirira musha mama itondisira mvura kuti vandibikira poji ndainge ndakarara ndiri kungonzwa ndiri kupera simba zvadaro ndobva ndachizoti baba wabva ufana kuti uya kwaita nhamo ndikati handikwanisi kuya nhamo ende kubva 5 days zveshe ndakaita havana bvura vambonditeera kuchipatara vaingotaura zvanotaura kuti vakazviita vega handipo saka ndakati arige ndinhangu ndinomhanyine kumusha kwacho nikuwa munhu asingaita hanyira neni vandana namama ndombonozora ndichibikirwa toita 5 days vamabva ndoti pane muti unonzi unorapa chibereko mubvundu vakazara pamukova vakazara mumagadheni vakatondichera zvanzi asi unonzi unochaisa kana kurutsa apa zvekenza ndisandaudzwa mazuva sanga sati abuda chinzi anobuda after 18 days ndobva ndatoti ndipei imwe apana pakati kumbaukausinaabari wega sazoenda kunhamo rega ndidii ndichiende kumba ndononwira kumba inini handina kumboita pfungwa yekuti baba vanga nditi handii mushoma kobva kwazoita zvimwe zvokunzikana munhu aafirwa nemwana mudumbu kana kuti aafirwa anoshandirwa zvekutarikirwa baba ekwangu havagutsikani neni saka inini ndakasvika pa mama vakataura zvokuti kutarikirwa ndikati shuwa ndibatsire because kumba kuno ndaitosiya kusina tondimirira musha ndobva ndashangirwa zvokuti nditarikire zvokuti ndisatarikwe nyange zvandasiya anenge aripo ndosvika ndakanaka kumusha ndava nezvinhu zvangu iwo wanga wabuda wapani kwangu waenda ndasvika ndatosamba ndatogadzika bhegi rangu patebho ine mushonga nehembe dzangu baba ukabva kwawakabva bva wangoti makadii vakadzoka vapinda bedroom ndakuti mwana enda utore poloni yako nemabhanzi ako andakuigira mwana akasvika dho rakakiwa nababa dhedhi vakakiya dho mama dhedhi varosecha bhegi renyu ndikati hazvina basa ndasiya kudaro ndakuchinorara nditosveke mushonga wangu wendiyungu ndiri mumashure panyange ndakava nemari zasi akabva abuda atumirwa nekombi ndachienda panyange ndonda ndavakumbira handina mari kuzodzoka futi kuchipatara kwamutari saka ndokumbira ndototiraswa nemadhoktors panyange zvikanzaa zvakanaka ndasvika pamadhoktors acho kuti ndichinjira ingamamuri kwamutari ndikati ehe ndakakumbira bhosi handina mari kana baba zvandakaenda kuchipatara naombonditeera handina kana senzi zvikanzaaoraibva watasamazanzi mari zautsenyu hatoiti kuti tikuudzei mira imbobudai panze tifonere dhokta chimini kupera kunyaka ndobva wafona zvanza achingomuudzai bvawandiudza zvandakutoka mbede bvatondinyorera kuti mbede ndikati kwete mbede ini ndani mazuva ndisikumba vana vangu kumba hakuna mwana ubaba wacho havako ndiri kukumbira kuti ndiende kumba ndonotengesa mbudzi dzangu ndione mari yekuchipatara nokuti kana ndikandisi hanzi munopera ambulensi mahara inongumira ungonemira 3 days panyanga mosvika hwarare momira 3 days mozoenda ndikati aiwa ndenchitongorwara plus kumba hakuna vana hakuseraiti ndobva ndachikumbira kuenda kumba ndasvika kumba kuye vandachingoti manheru acho patakasvika asina taa zvatakataura ndikavaudza inini tema undovaudza kuseni yanga iri thursday vandaudza baba emwana inini ndamariza kuti angu andave panyanga ndanzi ndine kenza asi vanonyatsonisana kuti kenza iri pa dokta wacho anga achitanga ari kutya kusana vechidikidiso saka ndanzi mandi nditoende kuchipatara uparire nyatwa kuna dokta chimini mud4 ndomandadzi ndiende muc4 kuna mabasa kwakandiwambira vai takazvitaura inini wakuti mabasa watondipa mutoro ndikati saka ndodii ndati mande ndiri kudiwa kuchipatara pakapopotedzwana zvakanyarara sande manheru yasvika ndikati sande kuseni yachisvika ndikati ndikukumbirawo mari ndikuenda kuchipatara vakati handina mari handishande inini ndati muti hamushandisei inini ndati kuda mari kuchipatara inga ndakakuudza iya kuti vanzi handina kuvaudza vanga vakadhakwa asina kanyatsovaudza zvadaro mari ibva netsabuda mama vakuchondifonera wazoita sei ndikati kwashanyora handina mari mai akati akuda kunze titaura vatataura zvikataiva babosha kusendera 10 paipokesha ndatobuda kunotsvaga mari kushamwari dzangu chiti mari inogona kuzondishotera ndopakazofona ndifonirwa nemwana zana mando ndidzokai kumba ndikupe mari asi tanga taudzana mashoko ekuti vakazvita wega haisi yangu mimba wakanohura kumapress
zvadaro ndaenda kupareni ndakabva ndachiti simuka mangwana ndamukira vanana nekuyanga ndichiperekedza mwana angada kuti aende kuna pana mama kwagonzi pandachikwira bhazi kuenda parere uko ndikati handisi kusvika wakandidza rero usvike kwamukwasha ndichavafonera ndikati handisi kusvika kwamukwasha vanondisunukira sezvo ndiri kurwara ndoda kuswera ndakarara ndiri kuenda kwababa mini kwemunyina wangu ndokwandakabva ndakanditambira mangwana kusenda kumukira ndoparere nyatwa hapana mari yetransport ndasvika kuparere nyatwa ndakamira padoda mari yekadhi pada mari yemubhedha pandakufonera baba kunonzi kudiwa mari yemubhedha chichimira ndataura mukwasha chakutumira manje mukwasha changastorenda asona mari asi akanyara kutaura ndatiza kuti handina mari taswedera tiri kupanera kusvika manheru kusvika tadzoka kumba inini vandangoti ini matadi hedu ndakutaura nenyina nani mutadi hedu ita zvikana zvemishonga zvinenge zvitori nani saka ndakazotaura namwe nesepanext wakati vandambakadhirwa nzi kenza iri muchibereki mufanira kuona gaini chichichi ndikati ndizvozvo tagara 2 days mari hapana 3 days hakuna ndikati tadi hedu kuita zvechiwani vandatonzwawo munext wakachiti wepanext apa wakanobatsirwa kuchiwani chekenza akadi akapora pandakutoudza mama kuti ndizvo zvandaudza iwa ndakatanga udza mwana wangu mukomana akatiudza idhindi pandaudza baba munina wavo pandaudza iwa akandipengera vese vakandigara matari kundituka but inini ndiri kurwara nekenza munoziva chirwe chinonzi kenza chinotongotyisa kana ukanzwa kuti nekenza hama yako nekenza unenge uri kungoona rufu ndakavaudza vese vakandituka vakandiginwa 5 days 6 days ndakagara ndapa ndakubhlida ndekutokati ukanonoka uchanenge ubhlida akutobhlida zvisingaiti ndakunzwa mabai ndikati inja ndinofira chii muninga wangu bvatapiwa my directions vatandaninga ndatofuna mama akati aiwa tsvagai munhu anoti munoziva kuperekedzei vataperekedzwa kuchiwani vatasvika iko kuchiwani kuchinzi mari yedu $50 yekuti muje mushonga mozopesa $50 kana mari aiti vachitipangidzawo mafotos evanhu vakararama nekenza kunyange vane makumbo ane kenza zvese tasina mari munhu wekuziva wacho ndiyakazoti ndisekuru varapei mari inouya zvikanzi chiwa pa$10 handine $10 vandavapa $10 yekuti unodya mushonga vandadzoka kumba ndakaipa mushonga wangu wekudya chinzi makuseni udya porridge manheru dya porridge zvadaro wakanga wachiti unofanira kuradza mwedzi kuti mukazoenda kuchipatara kenza inenge yapera but nekuda kwenyasha dzamwari nekuti mwari anga akanditungamirawo zveshuwa ndakadya mushonga ndikaita 2 weeks saka enda kuchipatara vasati vauya kundirapisa ndiri pamba ndopakazochiuya tisangana kuchipatara pauya mune mwana wangu achitora vataenda kuchipatara pakatorwa masikani ese masikani ekutanga anzi ana kenza kana iripo ndofunga iri pastage 1 tatifambe vazotora masikani amwe anodhura vakazoya kutengesa mombe kumba kenza yakupedzeka unonga ndisina kenza asi kenza ndakandinacho ndikadya mushonga mai yangu ndiyakandibhadhira izvozvo mai yangu achitibhadhira akatopedzisa manje kubhadhira hafu manje mwedzi dzapera enda kukenza ndoti ndiwo mashoko andinawo ndo mushonga uri kunetsa kuti hausori wekenza ngewechibereko chete nezvekugadzira zvandagadzira zvekutarikira zvinonzi mazai nemikaka zvinhu zvo zvaitonzi ndinozotenga zvakangoshandira vanzi mukaka mozotenga makumba nedhaka remujuru rezingidzi hameno zvangasanganiswa zvinongo nesoti yematombo nei ndo zvandakanzi nemafuta arunzi nezemazuva oindikira ndakaibvisa pasaidi handishata kuri 2 liters egubu baya zvarapera regaindise 500 mils ndozvaisa 500 mils iwo wakasanganisa zvese zvazvirimo vamutori nemvura dzangu dzeminamato dzekushandisa dzekumwa nerukweza randanzi ndinozokuya pakupedzisira ndomwe ndodya porridge wakazvitora zvese makamine shinda netsono ndakakumbira vamashinda ndikati kumba kwangu kusina shinda dzakawanda sezvo ndisi kuenda Harare mazuva ano ndiri kumbirwa shinda vanatora shinda imwe chidoyo yacho iyo yamutsamuro ndakatoba shinda netsono ndikati mwane shinda dzakawandisa handautora nchiziva kuti netsono but ndakanzwa kuchinzi wakauya netsono hamene zvakadari asi shinda netsono zvinokumbirwa kuna mama vangu zvakawanda zviri mudhirowa naiwe dhora itsono ngani idhora aikawanda asi handina mari handina kwandinoiwana sechangamiri kana ndakadai ndiri mukadzi mushinu akasvika zvamunoona iye handina kana sendi racho rekuti ndinoiwana ndiri kugara pamusha mweyayo ngaubve mauri unobva sei changamiri musabva mazviita munhu asina basa kubvuma kuti kwamuranda nenhamo maiwa maerera nemagari anoita mune makore mangani ndane 49 ndo matanga kuita memba 49 mboninowana ugani ndine wana 4
kochite mwe mimba 49 yakatouya netsaona zvandatsanangura nchiti ndanda kunyimwa family plan gara kwanaita kumusha kuharaita ingotenga family plan ndanda kunyimwa nenyaya yekuti BP yakakwisa handiti wachiti lingi yefamily planning ine BP ini ndaishandisa mapilizi other methods adzainetsa ngoti wairamba babawa ndakawadaro pamwana wangu wechi4 ndakazvara mwana we2015 ndikati ini zvagara zviri kundinetsa zvefamily planning ndiri kumbira kuti tiite sei nefamily wakaramba wakanyarara kuratidza kuti havatodi chinonzi family planning zekumapilisi chete ndo chavaita saka inini ndofungawo BP yanga kuramba yakakwira kukliniki ndaimwa pakliniki pedu ndaimwa ndaitotenga ndirarara saka ndakazosvika kuti ine zvakundinetsa regai nditsvake kushandisawo chiwanhu chinotauwa vamwe chinotoita chinonzi chinoitawo pamakore ndakaita 3 years inini ndine chibereko chakadhakwa chinotokasika kuti ndaubereki chekuti ndinokasika kudhauchira asi ndakatochozwa 3 months 3 years ndisina mimba ndikatoti hazvadini zvaita kuziva kwandinoita ambo ini nyange pamunoenda kumanesi kuzvipatara manesi anokutaurirai pane imwe time inonzi maakupinda murisk period yekuti ukabata mimba wamuage iyoyo yakunzi yarisk yekuti ida iwewe unofa kana kuti mwana anofa kana kuti munofa mese kana kuti munozvara mwana ari abnormal somehow andi ndizvo saka imi pamaenda kumakanyoresa manesi anombomudzaiwo kuti what step to take nepregnancy at your age 49 because wakadzi wakawanda kuziva kwandinoita wanoenda kumenopause 35 between 35 and 38 ndakanda totanga menopause achisaka ndautoziva ndopekutanga pandakanga ndatanga ndichitofunga kuti pamwe yamimba baba wakati kana iri mibabvisa kamimba kwandii mimba yako saka mamuchikuenda kumwedzeri ndandiri kuenda asi ndandiri kujamba ichi mwedzi unondikaenda unoya ndiendi saka pange ndakazojamba 2 months ikati pamwe ndakujamba 2 months pamwe ndakuvhara ndopandakazoenda kukliniki chinoti imiti hazvina kutomboya kuti ndaizvida zvakatongoiwa nemistake asi rimbunge yababa ndevababa ivava ndakazvitarisa lero ndikutononga nyaya yenyika yenhumbu yazotouya but handiyo nyaya but muda kushandisa nyaya yenhumbu senge ndiyo nyaya but handiyo nyaya nhumbu isipo tisumbotora tezvenhumbu muri mbogara zvakanaka kwete tane 3 years tisingawirirani pamusha kuti nyaya yenyu handi yemushonga nyaya yenyu handi yenhumbu asi muri kutsvagirana nyaya izvozvo changamiri iwo ndo wachatoziva watouziva nyaya ndeyekuti pane umwe usisadi umwe pakati pe izvozvo changamiri ndo zvandinoona nekuti kugarisa kwacho kwataita 3 years kungonetsani hazvisingaiti munhu pese paabva uba wanenge achikutuka zvenyatsi zvemubhedhumu vana vachinzwa munhu achiti achimwa doro achiya achikutuka achitaura nenyaya yemagiretaura nemagirlfriends ake pafoni zvandinonzwa ini kusvika ini ndarwadzirwawo ndakurwadzwa ndazvendizvo zvinotanga ndakuwatuka kusvika ndakukonfema kuti kone munhu wacho anongonzi nhingi ambori papi kusvika ndakunzwa kuti kune mukadzi anodana pakati pane mukadzi anodana naye pakati zvekuti kana kenza yakazouya yakatozouya ndikutoti yakava nemahuri ivava vanenge vachindishandisira mishonga nekuti ndo zvandakasangana zvakawanda changuo ndosaka ndikutika pachirungu wanoti nyaya yamaya naye kudariko handiyo chaiyo chaiyo nyaya yenyu chaiyo chaiyo iriko so at the end of the day it doesn't make sense kuti tasorova nyaya isiriyo nyaya iri kukonzera musagare zvakanaka chiro chatikuda kana makudari kunokusorova nyaya iri kuti musagare zvakadii zvakanaka iyi yamauya nayo pachirungu ndiyo inonzi ostensible reason ivo vari kuti nyaya yemishonga yemishonga yavanayo ndosaka ndikutora mberi kuti nyaya yenyu haisi yemushonga nyaya yenyu ndeyekuti hamusi kuwirirana meseji yenyu mereji yenyu yakasheka kare haina kumira zvakadii zvakanaka asi muri kunyeperana kuti tini tese asi hamusi mese zvemushonga zvomutirano ndiyesosha kuti mushonga wacho chaiyo chaiyo ngeupi mushonga waita mbiri kudaro wapa nezvamataura pese handirikuzwa mushonga wembiri kona ungaurane gumi
but chakaona chikuchokwanisa vachikunetsa inyaya yetsono because pachivanhu pedu isusu ukaona munhu wapiwa mushonga wokuti unoshandise asi unazoisa tsono kana kuti ukabaya tsono rufu tinokubatsirai naiyo tichiita sei tichimubatsirawo kuti tsono pamushonga haina kudii haina kunaka. Tsono chainoitirwa pamunhu kuuraya chete haiiti kuponesa asi zvayazooneka ndosaka kuta kuti yakaoneka iri mubhegi mune mushonga saka zvakazi zviri chii zviri pamwe chete handizvombuya zvinova inini advise yangu ndekuti pamutengesa mbudzi dzenyu ndazwa munoti ndakafunga kutengesa mbudzi dzangu izvozvo zvinotonditaura zvakawanda kuti ndotengesa mbudzi dzangu imi makarohwa pamba vashomani mazvake ndo saka ndikutaura iwo vanotengesa mombe ndisingatozivo asi iti pamusha pamwepo ndosaka ndikutaura kuti nyaya chaiyo handiyo nyaya yemutaura iwo vavo ndivaruziva nyaya yacho baba ava ndivaruziva nyaya ina handina nyaya ndiruziva vachanga nyaya yamurutoiziva kuti hamuswirira yakuti tatiswiranaka asi iwo ndiwane nyaya yacho chaiyo hakuna ingobambuya ndiyo nyaya hamuswiranaba asi muri kunyara kurambana kana kuti pari kushaya uri kuramba ariko ane zvivindi saka nyaya dzautaura madhodha chakudi mwana yenyu mukuru akurasi akarorwa ane 28 years ari harare saka mukwamba kutozviziva kuti murumedzazatezaraiye pamwe mwana sikana anogona kutaurawo yatimatanogona wakatotozviziva handichamamurikumbira kuti mari iri iko kuenda kuchipatara saka tazoziva mukwashai kupaisei mari aziva kuti mari iri aiziva asi muri kuona here effect yekunesana kwenyu muri vana vacho vagara vakatobviswa kudhara nekuti kubva kudhara kwese taingonesana baba vachindirova zvisingaiti vana varipo vachiona mhwaro wadiki saka vana vanongoziva kuti muabhisi vana vacho chinhu chamuri mese muri muri mukati mechinhu chinonzi domestic violence ndimomo chaizvo ende makore acho avandisi ndo chamuri asi tamugorei kuti murambe muingoti kuti muri kunyarana musari kupedza dambudziko ambuya mume kana akurowa mangara aisvumapurisa asungwa anondikira mukadzi kana aita sei akurowa ibambo akunetsaiwo mangarai kumapurisa asungwa ini pacho pakandipedzera wakandikira dho ndisabude handiti nonzi vane mahaza anoverengwa kune physical abuse, kune emotional, kune economic, kune zvese izvo yeabuse mazwa here mbe mukachaiwa mukatukwa mukanyimwa mari imi muri mune zvese mari yekurapisa nechikafu muri kunyimwa economic abuse muri kutukwa emotional muri kuchaiwa physical handiri mese zveshuwa nemakore achavana ingoshingira unoita ndifuti ndonakidza zviri zvekutotsvaga hope chete ukaona bambo mukaona mukadzi ari kuti ndaungoitirawo bonde zvokutsvaga hope bambo munangwarira because munokwanisa kuhirwa bota neumwe ndo panotangira nyaya yekuti bota rinokwanisa kuhirwa neumwe ipapa mukadzi akatanga kuratidza kuti haasi kudii haasi kugutsikana 1 haasi kugutsikana 1 2 haasi kufamba 3 muri mushungurudza 4 ari kurwara 5 hamuna hanya kuzi baba ari kundoyabota bati kuzi baba
kuchengeta chinhu chauruhira bota ichocho mazwa pamwe chinhu chauruhira bota ichocho chipureti chauruhira chichengete ndechako chengeta ungadaurira bota mupureti yakaboka ungahira bota ukaya nesipuri yakabhenda ungaya here bota risina shuga ungaya bota risina poriji ungaya here bota risina kuibva kuti mukadzi azwe shungu yekugadzirira bota rakanaka resipi chaiyo yebota iwewe unongorutawo zvakadii zvakanaka bota harihii kuzoro mundaguta zvomakuita rusoro mundaita hope bota rinorongerwa kubikwa kubva makuseni munhu ari kurirongera nhasi kunobika sei roiswa pamoto rokwata rochinja nekara kuti akagosukuruka worizwa imba yese kunhuhwa bota mozorisa shuka mozorisa monozodya bota mapedza kudya bota modini motata bota haribikwi ne2 minutes pamudara rinokochidzirwa rigokochidzirwa uni richiiswa tsotso richitora tumasodhasti muchidira kana rambogara kudzima kana paine netudhizi turi padhuze muchidira huni dzidini dzese huni dzibatire mozo yabota iyi yenyu imudhara yekuti tarisa kuno mudhara haiiti ba akamazwa mayauta azi kwakwa kundoitawo kutsvaka hope imi murubva kwamurubva makaguta nebota renyu umuruda bota momushaisa bota racho muri kumabhusa iye ndutoshayo kuti kana icho chibereko cheimbo yacho chinondotambirwawo zvese nezvikatambira munhu abva kwaari kubva hamuri hamusikwirirana hamusi kuita sei moita pane pamwe pacho mbuya ukationa kuti mumba zvinhu hazvinomira zvakanaka itai nzira dzekudzivirira kuti musaite chii aiwa munoda kumutaurirei imunoda kumutaurirei kuti ndaisa jurawo mukamutaura kuti ndaisa jurawo unojamba unotsvaga manera mazwa here mbe munhu atauri ipawo ndaisa jurawo iye ega uchaziva kuti pandikuhedhera apa ijurawo muruzwa mbwe ikona kuti mabai ndavaka 5 meters jurawo ari kubva kwarubva ruziva kuti pane 5 meters jurawo anouya nemanera anoenderana ne5 meters jurawo kuti apote kupi makataimirwa makanonoka kumwa mapiritsi kana kuti makatokanganwa makajumwa zvino nhasi taisemo asi handiyo nyaya yandikutaura ndeyekuti mumba menyu hamuna mumba menyu nyaya ndekumba menyu hamuna peace hamuri kuwirirana baba nani namai because ukwana mukadzi akuti achibva kuchipatara kaufunga kuenda mumba kwavo wasingaendi mumba kwake it means pane chii pane dambudziko ende ukaona mukadzi murume wako uchimukumbira mari woti handina asi ainayo it means pane dambudziko saka sorovhai dambudziko chairo chairo dambudziko chairo chairo hamusorosoroko bama sumukai uyu mukadzi muchiri mudai mukadzi ndomuda mama mai muchiri mudai ndinomuda saka chinonetsa
ndipindure ndikuti zvafanana paakutaura penyumba ndakabvunza kuti chakonzera chii ndaikuona uchimwa mapiritsi kati mapiritsi ndakazosiya kudhara ndanga ane 3 years ndakamwa mhodzi dzembanje tumwa ndopakatangira nyenda mhodzi dzembanje wanga wadziwonepi mhodzi dzembanje dzinorevei mama ndikaendikubatsiwa ndiri hangu mwana mudoko asi kana ndakatarisa vanhu vanonzi wakadzi ava vanhu vakuru stereotype wakadzi ava wakada kuti pasi pano pasara wakadzi badzi is just 2 days warume tese tetisizibuka munozwa vamwe wakadzi wakaranganawo wakawirana kuti in the next 5 days pasi pano panofanira kupasina munhu anonzi murume they can do it munozwa vamwe usazofa wakanyepera mukadzi kuti wakamungwarira mukadzi wambofa wakamungwarira asi zvaunoitawo unoitawo rake rekudhumira kana ari wari kana paine zvarudi zvari kuita bambo zvatadya zvatahiswa ngevakadzi zvakawanda munozwa bambo kana mudzimba umo zvatafema zvakawanda munozwa bambo zvakatsvairwa pasi pemubhedha bambo zvakawanda zvakaiswa muhufu zvakawanda zvakaiswa mugomo uri pasaidi mukicheni zvakawanda mugoti unobika sadza ya bambo kwawakabva kure munozwa bambo zvawakadeketerwa zvakawanda munozwa bambo masokisi amakapfeka akabikwa saka bambo wakadzi hatina zira navo ukaona asi utokuuraya kacho mukuda asi kana achida kukuraya nokuraya because mukana yekuti akuraya nawo ndiye anokuwachira ndiye anokubikira ndiye anokupa mvura yekugeza maoko ndiye anokupa mvura yekumwa ndiye anokupa mvura yekugeza mwiri wakakuisira mvura yekugeza kuda kwake akada kukuisira utii mvura yetii kuda kwake akada kukuisira pamvura yayamwaya pahembe ari kuaina kuda kwake akada kuswera hembe dzako 2 weeks dziri mumvura haumbozvizivi kuti hembe dzako dziri mumvura 2 weeks dzakanyikwa kuda kwake akada kukuisira mubota macho kuti ukapinda chete haudzoki kuda kwake so ndikuti bambo wakadzi ava musapedze nguva yekuwadii yekuvarwisa amuwagoni uruzwa chavanoda vanhu ava kuti usarwiseni navo ila wadei wirirana navo vanhu chavanogona chekuti mukawirana munobudirira baba asi musakawirirana hondo yachaipera ukazwa pamombe chaizo zinozi dangana baba 7 mombe nozidzese 7 hadzina basa asi wadi iyoyo usakaibhadhara wadi usakaibhadhara 7 hadzina basa dzababa hadzina basa vakabhadhara kana pera asi wadi aivauzva ndo zvinokuratidza power rechi yevanhu vatogara navo kungoti hautsika dzedu haubvumidzwa kuti taura kuti baba ndakudai ndisi takapiwa responsibility kuti taura kuti mai ndakudai asi ini dai ndandiri mari chaivo ndodai ndakati wakadzi ndo aifanira kunge aine power yekutaura kuti ndakuda because ndo wane control over everything Walimwe ndio saka waikuwa sana wakati. Mimi baba zate ungesha unofika kuti une umbuti zake. Vishuwe. Umbuti zinda kampa mushure memwe tapa garden mundu ati umbuti zvichitorerera. Azvida kuzitora itora. Ndima kawapa. Ndinda kampa kuti mushure memwe tapa mu garden. Muri kutitora mbudzi aisepi iye ari mukadzi wavo because munozvitsvagira mhepo dzisina basa because mbudzi idzi hadzichatotongi pamusha penyu mira tinoti kubatsirei because wakadzi avo zvavanoita
ukamupa chinhu muzita rake anotaura hama dzake. Mbudzi ichitobara wana sekuru kwavari watoziva kuti mbudzi iyeyi hanzvadzi yabara kwaane 7 vanokwanzvisiva ihosha mumusha iyoyi. Muzobamba kana muri pamba bamba muzobamba zviri nani kutengesa mbudzi dzacho moti maifana mbudzi dziya dzatengesa mari iyi itai zvomunoita nemari noti kusiya mbudzi dzacho dziri pai dziri mudanga. Mukasiya mbudzi dziri mudanga dziri muzita remukadzi kana varume vari munomu musazozviite ba atatibatsira no musazozviite mazuva pasokora kudanzi ndakatengesa mbudzi dzangu kuti ndizvirapise. Haachatauri kuti ndakatengesa mbudzi dzandakapiwa nemurume wangu ndizwane mari kuchipatara. Kwazi chii ndakatengesa mbudzi dzangu kuti ndizvirapise. Haana kuzotaura kuti mbudzi dzandakapiwa nemurume patakaita zvegadheni ndidzo ndakazotengesa kuti ndiri kuchipatara. Kwazi dzangu. Asi imwe bambo chadoda kuti ndikubatsirei. Wakadzi bambo wane mishonga yavanomwa yekuti nhumbu isabve isatsvedze. Unonzi kutsvedza nei? Isatsvedze. Hanzi kune mishonga yavanomwa yekuti mwana agare zvakadii zvakanaka. Ane mishonga yaanomwa yekuti calcium iyo mauya anoyaya zvidzere inyaya calcium kuda kuti calcium iwande mwana aite mabhonzo adi asimbe. Anizvo kozoya zvimwe zvavanomwa futi kana kuzora zvekuti nzira idi ivhurike mwana asaite challenge pamubuda kwemwana. Andika mishonga yese yebambwe inenge iri mumba haigari kusango. Munozwa pamwe pacho unotoita laki kusanganawo nayo asi vanongoita zvinhu zvavo iwe usingazvizivi. Iwe chakuzongoona kuti mwana adii mwana azvarwa but kuzoti pagadzirwa nzira mabhonzo emwana agadzirwa mwana asimbiswa hauzvizivi. Anizvo saka toti some of these things ngatisatore tunhu tusina basa kuti tikonzere kupwanyika kwemamarriages. Kana imi musikade mishonga bambo siyai adoda zvemishonga ite chii ndio inonzi freedom of choice. Anzvo imi hamudi mishonga musaite zvemishonga regai ada kuita zvemishonga ite sei aite zvemishonga as long as mishonga wake usikaite sei usingakukwadzi. Imi mune here kwamakafamba imi mukaudzwa kuti mishonga uri mumba menyu uda kukwadza imi kana uda kuita zvakati hakuna ndizvo. So which means mishonga yavo kwamuri haunei zvekuita nani nemi. Andizvo siyai aite zvauta nezvake asi mutemo yenyu yamakapa wekuti mushamangwa muin'anga mui mishonga yakadai nechi mutemo anofanira kutedzera ndo zvamunoda mumusha menyu. Mitemo yenyu hatitotaura kuti ngaisatedzerwa asi kuti mutemo yemusha menyu ngaite sei ngaiteedzerwe. Andizvo ndozoya pamwe pacho wana mbuya kana mwana wauya kumba asi muiziva kuti akaroorwa munozogarirei nemwana musingamubvunzi kuti mwana aenda kumba kwako kana mutaura kuti enda kumba kwako. Uye mukagara nemwana kumba kwenyu imi muchiziva kuti mwana ane kumba kwani kwake une murume wake. Murume anofungei? Anofunga kuti mwana uyu namai wake nababa wake nani vane rimwe chete. Saka akangodzi mana afunga kuti mune rimwe chete mese mama wengana. Mwana kana auya kumba mwana enda kumba kwani alright. Zvino uyu izvauya kwenyu kwowake akauyawo kumba kwawo kuda kuonawo mai wake unoonani. Muruzokwe imimi maenda kwa mai wenyu adzokawo uda kuonawo wake mai kumba kwawo unoonani.
Akamona muri here, that's the ripple effect. Yekuti zvamuita imi zviri 2 zvinoaffecta vanhu vangani. Murizoona? And at your age, handimbe expect kuti zera renyini muchibva zera renyini muri kusupana ngenyaya yekuti baba wakuzikana mutana kuyabona mundana age yako une makore makani? Unechi 50 years. 50 years waita mbiri yemagirlfriend wakazvinonokera mudara. 50 years mudara, not batsirane mudara. Ukaona vanhu vanoti life begins at 40 havapengi bamudara. Bozi ukakalkuleta makore ako iwewe mudara, haunofanira kuenda kuchikoro manje. 7 years dzekuprimary, 7 years dzekushatana kuprimary dza 14 years. Handiti 6 years dzekusecondary yachi 20 years. Handiti 4 years dzekuenda kana waenda kuuniversity kana kwaenda. Saka tongoti 25 years. Saka panonzi life begins at 40. Paroreva kuti une 15 years dzawashanda after school dzekuti uchitanga unakiwa at 40. Not utanga utsvaga stand at 40. Unofanira kugara ubaya wakawaka at 40. Wakubhuraya ipo baba. Mota 3 dziri mukapaki. Ndokuti wakutanga kurarama chii upenyu. Andizvo? Ayo, tobatsirana, indokubatsira ichete kuti guys endai mugare zvakadii. Endai mugare zvakanaka. Endai mugadzire nyaya dzekunetsa pamba. Zviri amicable, pasina kutukana, pasina kudii. Pasina kunetsana. Wiriranai bambo. Izvozvi bambo ndikakutaura izvizvi. Ukaapply basa at 50 years izvizvi. Hauwani response bambo. Hauchawani response bambo. Because unosenza 5 years ubva watoretire. Ndinokubatsira iwe. Kuti ndikuti imi muri 2 mese pamari muri 2. Kabehavior kenyu mutanga mukomana nemusikana une 22 years nene 21 years. When you are 50 and 49, ukaona munhu wapinda mumenopause mudaro mai, kana pinda munhu apinda mumenopause means kuti wakura. Kana wapinda mumenopause arika uchaenda kumwedzi ndizvo ndikutoraka the end result hauchaendi kumwedzi. Kana usaendi kumwedzi it means hauchabari. Handizve saka imi mizero renyu maenda kumenopause muchongonetsana ngamukomana nemusikana. Kunhasi uno zero renyu muchiutanga kuenda kwatezvara kokugadziriswa. At 50 and 49 muchitanga kuenda kwamai kogadziriswa. At 49 and 50 muchiri kuenda kwatete kogadziriswa. Saka wana wenyu imi mwana uzombogadzirwa nani? Wana wenyu vari kuma-28 nekuma-31 kuti wada uzogadzirwa nani kana imi muchitonga kugadzirwa at 50? Akamugona musaite culture yakashata mumwe. Musavhurire madhoo wakwambo ekuti wanetsana newana wenyu. Musavhurire mweya yakashata kuwana. Mazwa here mai. Mai cannot mai behave like a mother, baba. Baba cannot baba behave like a father, pai, baba. Rungai zvinhu musamiri zero renyu harisiri kucharongerwa chinhu bai. Kuyakomira mudare at 50. Nenyaya yebonde at 50. Azvizi. Tarai bambutiso.
ndada kutaura ndichiti pa3 years atoratidze kunetsa nini 3 years ndo zandatogara pamusha paizvino ndagara ndaishandira musango 17 years ndikasiya basa 2023 ndii ndakatosiya basa uye unogara pamusha ndichishandisawo zvinhu zvandakatenga kuti ndiri pamusha ipapo kazoiti kutsvaga basa handichatoendi kutsvaga basa ndakamutaura kuti zvekubasa handichaendi kuburikidza zvakare zvemwana izvere zvewana hatichadi zvevana watinawewo wakakwana but ndikuti kababa mistake so ndakadzira pekuti iye pakuti zveichihure ndaitogara musango imomo pa 17 years izo ndaigara musango kana ndichiti musango inzvimbo yandaigara isingauyi mhuri haana kubvira abata izvozvo ozobata izvo pa 3 years izvozvo ndarogara musango imo haana kubvira ndaita izvozvo uizoona izvozvo chihure nhasi uno topandiuramba kuti mafungiro ake kana ari musango bamuri musango munoonekwa ndira kana mamuri musango abo maingozvizira panaikuona izvo izvo mauya taakuona ikatsika kenyu kapaita musango kaakubuda achiatikuudza kuti sei usina kufana naumwe wakadzi iwewe azwa mumwe wakadzi anodii hauna kufana naumwe wakadzi baiwewe azwa mumwe wakadzi anodii handizivi zvaaita anza una kufana naumwe wakadzi baiwe augezi vamwe wakadzi vanogeza wani akaona kupi kana anga asingati zvechiura wakadzi vanogeza akaona pati anyway mbuyari ndo zvaida tete kana baba munini kana baba mukuru hazvidi amubvira bai panatete vari hanzazivi murumeni ndiye vanduda garei pasi mbuya ndulezete vanduda uya kana muri tu uyai mana tete ndimi wandupa nyaya ini ndodoti mundiperizao ndoti mogare pasi nehanzvadzi yenyu iyi nemurora munhu uri chinyatsoonesa mubachii noti zvatiuzwa hapana zvauri kutaura hapana zvauri kutaura unless kana ini mwine zvamunotoziva munazviri pamusoro changa ngatiti takambozana zita tete zitangini Faith Chimunda takambozama maivhoni vanogona kutibatsira titizame kuti patakabva kwanako kuti musha wababa vedu umire zvakanaka takabata sandiandazi pachoati baba namai because vanhu vakuru saka tazama kudaro pakasara pane soti pane dambudziko yanga iri nawo yekuti ini baba vari kuti ini mhuri yangu ita zvakanaka baba vanoti zvakanaka but nyaya yasara kuna baba yaiti mushonga zvataenda nawo kwana baba vana mama vakanosvika vakauramba ivo vaiti dangotidzosera ito zvirambe zvakagara mushamangu kuti ndirasi hazvikwanisi saka zvavauramba tochidii ndopanga pani nyaya zvimwe zvese vakati zvared bos takambozama kuti vagarisana zvakanaka hatizivo maybe vangasanangura baba takambozama kuvagadzirisa kuti pane chimwe chakazonetsa here besides kuti mushonga touisepi nyaya inonetsa ndemushonga ndo patakakatasarira zvimwe zve zvanga zvanaka akauya nemushonga ndika unozikana anodzosa kakakapa ndopanga pasara kana mushonga wanza usudiwa mumusha handika akauya nemushonga ndiaruziva kwakadii kwakadwa ndiye aruziva mhiko yechi mhiko yemushonga because mushonga kaone mhiko ka iwe ukaubata usiriwo nemhiko yacho ka unokwanisa kukwadza asi isi tikuti kana mukadzi sekutaura kwangu ari kuti nini mushonga wanga uri kuzvibatsira isi tikuti alright kana wanga uri kuzvibatsira its okay kana wabatsirika handiti kune masurplus ndiwo ari kuti ndiwo akazosara ari kuoneka ari mubani shinda ngadzidzoke imi mubaba mavanda kutenga tsono neshinda mushini wekusono ndo pane ikoni pamusoro mambo ndokumbira ndodzorera kuna ndokuti last time muridzi
uyu akava nesoro neshina ndeuyu ndiye anodzosa sono neshina kwakafanazvo iwe unozvibata ini panyaya dzemishonga idzi takazoita kuti ndirambe nevadezi vangu chekuti vakagara mishonga 2-3 months isi handiti ozopedza kutanga kudzosa takatya kuti mushonga wacho auzoda kudzosa nhasi wanga uri pai uye wakaisei ambuya imimi ndimi nekutanga kukomplikata zvinhu because ndimi akaya nemushonga pamakaenda nemusvikwa kotora mushonga hapana yamakaudza hapana yezviziva kuti makautora rini magara nawo for how long hapana anoziva ndiani ndimi isusu tinongoti the honorable thing to do kungotora mushonga iyoyo kana usina mhiko kongonodzoka mushonga kana mati mimi mese maakutya kuti mushonga uyu unokwanisa kunga une zvakaita endai panza hapana vanhu vanenge vari kupanza wakubatsirei mushonga wovhetwa ubva wazikana kuti ndewei pamwe pacho pameno unokwanisa zvoda kuda uza hausi wechibereka imwe chii saka ine anongoti ankungodzosa kwakangonaka isko nanzi umuti ko yes tata changami yes awa ndi ambuya wangu ndifunga mazotora kuti kuzogara 7 manje saka ndaikumbirwa tichenesane ndaikumbirwa kuenda kune vanhu vataura iwawo tichenesane zvachose chose kuti chibva pano iyo arrangement yari ambuya wati mushonga handina problem ndakati ndipise mushini ndipe mushonga ndipise mushonga kana unless wakunditaura kuti nedzimwe pfungwa iyo because kana wakurwara kuenda uko it means une dzimwe pfungwa dzisiri dzausina kumangara mbuya kana iyo kana iri nyaya yemushonga ipai mbuya chii isai mushonga ipai mukadzi wako ipa mukadzi right nango umutiko amboichisi yes bota nale chisi fake mulilo saka ande ndiara kwenda nawo endai bambona endai mamaenda panza mupi wamechisi moenda mopisa nyaya yemiti yapera moenda kumba munogara zvakadii zvakanaka hatichadi kunzwa nyaya yemushonga ichitaurwa futi imi muri pakana mai beexamplary kuvana wenyu wakaroorwa waroda kuroora newakagara mwana tete ndichazoda kuzwa kuti vanhu vangu vari kugara zvakanaka tochiona kana paine rimwe dambudziko risiri chii risiri mushonga uyu richabuda ipa handizvo handei wati wari uda kuona wekumusha kwemu toda kutanga tafuridza moto Michael. Vurai mabhotoro dzingi rine mvura iri ringangari mazoe aiwa tativhurai musachawanze kutaura musatire moto kana uzongodira pasi imwe wacho dira pasi rasai uya netucho zvakawanda ndidzo chaidzo irai pasi Michael zvakaidzira rembuya izvo uyu muvhara dhundu aiwa kwazi zvakapindurai mubvunzo hapana pamupashi hapana kuititi zairi ripo era namadambura tora ivhu mama kachengeta tora tuswa maichina
Akaona zote mapurasitiki anobasa. Maruda zvezvimauswa uswa nemapurasitiki anobasa. Hapana kana kana mimi mali pada huyu tu safi. Tunauza kankati. Mnaona kafoni mai. Ona wakafoni yangu maiko. Iri yana. Wabaka. Tinogara magweja huko. Mashizha anobakisa moto. Uswa unoone. Tengai machisi kana. Tengai machisi. Yorutoroswa umbisu. Oh, machi. Anatamba sama. Pamsoro. Hivi kwamba anditi mawe ni zero zvacho zese. Atidi wakumba mawa kuti kwazoenda kasiya zvimwe ndakasiya zvimwe zese zviri kuperera panapa. Ndiyo pase yacho, ndiyo pase yacho. Chokwadi. Zviri panapa umogara zvakanaka. Kuti uzoti kwazoenda ndakasiya zvimwe ndakasiya zvimwe. Ndiyo pase yacho. Ndiyo zese. Good. Zvakuti utsoko. Akuna plastic akabaka. Aiwa, vachatutire magubhu anowandisa moto. Moto unowandisa. Musawedzere. Vangafunga kuti zvibaka. Ngasikonge kuti zvitiende. Ako kakwete kachine tuwa ako. Kango baka iko. Jecha. Mavu. Jecha mavu. Mavu. Ise unidzi. Ndodi zvino rongo tsaka kuti. Ise neiti. Ise. Sitati midzi bake. Woma. Ise mune chigubhu. Saizi baka. Kwazairi basira asinofa iri ba. Zai, anomborone. Taona nyama. Riripo ndakachengetedza. Tinoora. Rari mukweshi. Rari mumuntu. Nokunda rinoora. Zai yero iyi hapa. Daraora. Dara. 7, 8 months. Nditenderera. Ngatite zvasara changa. Zvatopera izvi. Zvinhu zvapera. Handiti kana painoda kusimudza imwe nyaya. Pamwe pane imwe semaonero aita changamiro kuti pamwe pane imwe. Asi izvi zvataurwa izvi ndizvo zvataita. Yatotongwa yapera. Ngoti mukati takodzoka kuti zvapiswa. Hapana chimwe chimwe cheumwe. Ndizvo. Yatodzoka mukati kuti. Kotaura kakuna mambo wacho kuti tapisa. Hapana nechimwe cheumwe. Kurunjika. Kwani